pamusoro wemambo, pamusoro wedare. Tauro nenyaya yakambopinda mudare menyu iri nhau yanga mhangaro nachenjerai nyakudya achimhangarira action mapondera achiclaima rora rake kubva pana mwana wavo Stephen Nokwana. Nyaya ikapera pakuti action akanzi abvise pfuma kuna Tezvara sezvakanga zvarewa naTezvara, asi action akati ane imwe mari yakanga ambobvisa. Dare ndobva ramuti chienda unouya nehombowo musi wa29 usati wapfuura wokuti une zvawakambobvisa ukakundikana kuenda nehombowo. Dare rakukumanikidzwa kuti ungozibvisa pfuma iyo sokurehwa kwaitwa naTezvara. Saka pari zvino tikutarisira kuti action ave nehombowo wokuti akambopa Tezvara wake pfuma. Ndo nhau yandauya nayo mudare. Ndichauyawo kwauri action makondera uburitse hombowo wako kudare wokuti dare rigone kubvisa mutongo wakanga waiswa wokuti ubhadhare rora pana Stephen Nokwana. Umbowo havana shangano. Hauna umbowo. Washaka sei umbowo? Ndakagara ndataura ndikati pepa ndandakapiwa naTezvara anga ari mumba ndakangwasha. Vakandinyorera ndakanga ndichigara nazvo kugara kwese. Asi nenhau yekuti patakanetsana ndopakatorwa umbowo saka ndinanga ndinopa. Hamuna Samtumi wakangara? Samtumi ndakatomboenda. Asi vakanomuti kusaende kudare. Nokuti Samtumi ari ndewechikuru wandakaenda naye. Asi ivo vakaenda musi vanonanzi vanotora Samtumi. Ndakaona vaakungobva kwaSamtumi. Ndikamusiyira mari yetransport tozosangana kudare. Ndakwanisana kuuya Samtumi. Hama dzako dzawakaendawo nadzo kundorora? Pamba inababa vakashaya namukoma naSamtumi nemotikari yandakahaya kuti itakurezve. Anga ariwo kumusha. Saka vanhu vese apa hapana mumwe auya kuzokubatsira kupupura? Ndakatouya futi ndakatoenda kumusha musesarati noudza Samtumi ndakatoita. Tofunga kuno kumusha kwana Stephen kumusha kwenyu kure zvakadii? Padhuze. Vari panyamiri uri kwamunyama. Zvoreva kuti hakuna umwe wechikuru vanogara nekuti munogara pedyo nepedyo vangagona kukubatsira kupupura zvakaitika? Vakavarisa iva vanogona kuuya. Asi ndakakwanisa hambuziva kuti ndinganotora umwe wechikuru akakwanisa kuuya. Nokuti wandaitarisira ndiye Samtumi kuti anofanira kuuya kudare. Dare rakakupa nguva yakareba chaizvo yokuti ukwanise kunge uchifambira nhau dzose idzodzo. Kudai nodai waita mamwe mazano wakakonewa nekuda kuzotsvaga rubatsiro kuti ndodii zvandichitarisira zvaramba ndezvipi zvimwe zvandingawana wakakundikana ne? Ndakangoti semunhu wandakaendera kunoudza akangoti ndinotevera. Alright, zvakanaka. Mambo action akazongouya achitora verdict achiti ndiri kuda verdict panyaya iyoyo ndiende kunoita appeal kudare raMagistrate Court. Zvichireva kuti action mapondera akanga asinei nekuti Akazongoya achitora verdict. Akangoti kuda verdict. Pamba neverdict era. Verdict yakanga iripo ndobva anzipiwa mukana kunzi. Nyaya yandakatonga munomu yaTezvara ina verdict ere? Rora rakatopiwa ndobva anzi abhadhare. But ina ndakupa verdict ndakapfudzira nyaya mberi. Saka makamupa verdict. Akakanzi tsvaga hombowo. Uri kundipindura ere? Verdict. Takazomunyorera paletterhead zvakangobuda zvaiuya achiti ndiri kutoda izvozvo zvida kuenda. There are certain things that must be confirmed first before acting. Nyaya yekodhetera kumberi raizoshanda pai kana muchinyora izvozvo? Ndakangonyora extract yezvakabuda panapa nezvese but kodhetera kumberi raizoshanda pai?
29 November. Vane yapiwa rimwe dheti rokumberi. Saka Takangonyorera. munonyorerei chinhu pasi? Takamunyorera semunhu akanga auya akati ndiri kuda zvamafambiro akaita nyaya yangu, tikati tobva tamunyorera tikanzwa kuti ndoda kupfudzira mberi, tobva tamupawo seextract nyaya yamamiro yakaita nepayakasvika. Saka tiri papi zvino? Ndandiri kuedza kupupura kuti handifunga kuti aive neshungu yekutsvaga umbowo, asi aitoda kutora pakatongwa nyaya ikasvika achiti ndoda kupfuurira mberi. Handina tarisiro kuti akanga neshungu dzokuti atsvage kuuya kuzopupura akwanise kubvisa rora ranga ratemwa naatezvara, asi aitoda kungoti nyaya iende kundoraswa. Munzwangu wati tiri papi iye zvino? Action Mapondero. Ndofunga ungagona kutsanangura kudare zvingagutsa dare kuti pari zvino tava papi, sezvo kumashure wakauyawo ukati ndoda pakatongwa nyaya ikasvika. Tiri pakuunza umbowo here kana kuti makatopfuurira mberi nenyaya? Pandakanga ndichikumbira chacho ndengereti ndada kuratidzawo hama dzangu kuti nyaya yangu yakatongwa sendwana vasina kubvira uye watidzei zvaakanzi abvisa. Aenda anotsvaga abvise zvaakanzi abvisa. Sotaura kwandakaita sembe naabve pamba ipapo. Pamba ipapo haubvei. Gara pamba ipapo kusvikira abvisa rora kana ndiri kukumbirawo chichemo. Ezvino ndikushayiwa kana chekudya kana kudii. Handisi kugara pamba. Ndiri kufambiswa kuuya kuno kwaMajor Street everyday. Ipapo musi unowa vakanga vachitora chibepa ichocho vachindigira chibepa chahanzvadzi yangu kuti vachiita against kutaura kwamakanditi nini ndiroorwe. Vakaita against kuendesa kwaMajor Street. Inini akauya kumba akasondiharasa akasondikandira mari pasi akachitarambana kupuro rakwe achibva atora mapepa kuti kuenda kwaMajor Street ndakazorambana naStembeni. Saka Stembeni ngaabve pamba tauda kuti achibva pamba tisheyane zvinhu kupuro rakakasokana pasi takauya kwaMajor Street musi weFriday. Ezvino Friday kanzi dzokai futi Tuesday ndakungosora ndichifamba kana kuti ndishande nini ndinorarama negadhini. Iye anenge akagara handichakwanisa kana kuti ndiite kana basa everyday vanenge vachitigira mapepa vachita against imimi zvamune mataura obva nyaya yakanga isina kutongwa zvishoka neMajor Street. Ndakasoti nyaya yenyu haina kumbotongwa kuno iri kutsvangeni ndaidzoke kwamambo. Imimi patakapedzera kwaMajor Street akanzi naMajor Street zvamakaudzwa nedare kwamambo dzokerai kumashure kwamakamhangara nyaya dzenyu. Kwekutanga munoita zvamakaudzwa izvozvo namambo, asi ndiri kunetsekana kuti vari kuramba vachidzoka kwandiri vachindiitira minana, asi muMajor Street akanzi kuti zvamakaudzwa makatongwa kwamambo ende munoita izvozvo. Saka simba rachona ndiri kushaya kuti riri kubva kupi kuti tinoti nyaya isina kutongwa Kopi yachona takangoita extract yekuti nyaya yanga isina kupera inodiwa mberi. Taurai. Mkwasha wangu anenge akutonderedzina akuswera achindisungisa. Ndakatobva musi wechina ndiri kubasa. Ndakunzi neanga makatumidza samoni. Saifanira kunge ndakaenda kukoti kwaMajor Street musi weFriday. Inyaya yekuti kubasa unanga ndisinange ndataitini basa ratanga tinaro ndakundikana kuuya musi weFriday kukoti kwaMajor Street. Saka ini handisina rugare iye mkwasha wangu akundisungisa ini iye ane musha wandiri akundisungisa akuswera achindinenhaidza. Nyaya dzokwamajistireti hadzitongwe mamambo kana badanwa kudare kwamajistireti pane vachida kuenda posi mukarega kuenda vanopiwa default judgment. Nyaya inotongwa musiku but nguva yacho ndakambozviti notice kana izvemi yacho samoandakutosaina kuratidza kuti handakutoroona ndatozopona asi kuenda kana vakaenda mapatirege saka ndozvatinoti kana nyaya dzichitongwa dzinoitwa against kana tinotanga mapedzerana zvanokuita nyaya kana wafunga zvinoita
mwana tezvara mombe 4 ne1 year umai. Mombe 4 dzakapiwa vhane 2000 ndokubvanzi tsvaga hombo muno wouya kudare musi wa 29 November unotsigira zvinyorwa zvinotaridza kuti wakamborova. The judgment iripo order yakapiwa iyoyo bhadhara roora sezvakatonyorwa pakanzi order. Stembeni mumhangariro maintenance uya paanokunza kudarika iwo bva wangoti achikunza ngoti uchikuda kubva umhangara maintenance ndokuti agure ikomisira maintenance kana arega kubhadhara maintenance acho mutemo wacho bva wamusunga kumukanda mukati. Kana wazopikisa iyo enda kwamaitiro unoipikisa ndivabvunze maitiro wacho kuti munokwana papi patsika dzamambo. Kana kuti anaigwa aikotenda idzo itsika dzamambo idzo ndedzangu ini chinamona ende mudzimai ndiwako wakagara naye ukaita vana 4 proof is there yekuti maigara mese maida vana 4 enda kwaikoti kana uchida vasungise kana uchida but izvo hazvibheri muisire maintenance apply maintenance musati isaise mari shoma isai kana $500 maintenance inomurwadza futi hata hakuzvikudza kasikatobhadhara achitotanga kuti mhaisa unosungisana tezvara itsika dzekupiti tezvara vanosungisa nyaya yari kusungisa inyaya yechi yekunzi ndikuva kuti kumubhadhara sapfuma akaviri kumubhadhara sapfuma kaviri asina kubvira mubhadhara pfuma hapana kana nyaya yazvo ngaise umbowo hwake imi munokwanisa kuuya kudare kwacho rini dare rakatofunda yakatongwa ichinzi chii mambo vakati nyaya iyi takabvunza kuti muridzi wetsamba makamupera akasainira zvikanzi aiwa handina kuvaona ndikabva ndati Major Street hanzvadzi yangu ikubasa saka ndakavafonera vakapa excuse yekuti ezvinotiri bhisi tauda kuvhara zvikoro saka havasi kukwanisa kudi kuuya zvikanzi ko inge nyaya yekuratidza kuti iri kunzi ichatongwa musi wa 29 nyaya yaina kutongwa nyaya ngaidzokere kwaida kunotongwa kana mazotongwa nyaya ozouya nenyaya yako yatongwa nyora yako kuti afeila kuunza proof yekuti akabvisa roora atadza kuunza kana any witness anoprova kuti akabhadhara roora naizvozvo ngaabhadhare zvakarequestwa natezvara sezvazviri. Zitava kwamukana wacho uya neproof yekuti wakaroora usikuda kuiunza chauromboziva kuzvikudza ndikaenda ivo ana kutendesa ndora kuenda kune munyanya musaende kudai saka ndomuitose munyanya handi ndewako here ndewangu asi ivo vari kusvikira iko wakabatiwa kana unoda umbo wako ndinotoenda ndokuudza vari vari kumuthreateni kuti musaende saka anouya sei amunhu echikura vatoti inakwanise kuenda ndakupa nguva yekuti undiunzire umbowo hwako hapana umbowo hwandipa saka ndoramba ndakangomira ndakangoteerera izvozvo chete gore dhu takangomirirawo nguva dzese unongoswera uripo panapa ndipauri kutoshanda inotsvaka pakutoshanda utsvage mari panati zvararoorara kubva nyaya ichi vakati vachiti manharira kwasabu havana kumbobvira vakaudzwa kunzi uya neumbo wokuti wakaroora tiri kwedu kwamunyawiri havana kuunza munyanya kubva tiri kwaheadman havana kuunzani kuno kundo kwandakutoshamisiwaaivakatitendera kuti ndakambobvisaio mari shoma vakakatendera ndakambobvisawo kana $20 zvinopa unobva ati nesvakare kuna wanaubvisa asi mari yakachii unazora judgment yako musi wechipiri mazvida iyo yautori iyo wakuda iyo kana uripo mambo vakurerutsira kana utonzi mombe ishanu chete pajera dzokachitomombobvisa kana mombe danga rechivanhu rinombe imwe mari yakambobviswa ipi ndatisa proof yacho iri kupi proof yako yekuti unobvisa handitakupa mazuva yekuti unobvisa hausi utori more than a month here yatamupa kuti auya zobvisa atipe proof 6 weeks chiti tipe umbowo hapana chawauya nacho uri atingoteerera zvaurudaiwo chete ngatienderere mberi izvozvo tezvara musavhundutsirwa hapana kana nyaya yapo
tsvakai mukana wekuti mungoya munzwe nyaya yacho. Mukawana time muri pano pashowground munopfuura nepano nomukusvimamambo iwe usiri muswedari, but ndakumbirisa musasiye nyaya yechipiwa default judgment musimo mudare. Zvingareme kwenguva ino asi inguva diki, nekuti mukasiya nyaya yechipiwa default judgment muri kumupa simba raasina. Achaenda achiti ndahwina nyaya ipo pasina nokuti imi matadza kuuya kudare. Vosukoma magistrate vanopfuudzira pekutanga vanzwa chikonzero, asi pandeti tinotevera panogona kuramba uchinzwa vototonga nyaya musipo, ende judgment ipapo kana musipo inongonzi default zvoita sekuti ahwina nyaya iye asina. Chingori papa chete ndechekuti kana iye ari kuti mambo vakatomupa mwedzi miviri kuti tipe hombo vakatadza kuhupa, mambo vakasvika pakumuti kuroora itsika, roora iri riri kudiwa nati zvarabvisa roora rako. Ivo kana vachinzwa zvavakaudzwa naMajesty patakapedzisira, vakaudzwa kuti zvamakaudzwa kwamambo idzokerai kwamakatanga kumashure munoita izvozvo. Vakaudzwa ndo pavakauya kumba vakasoti kandira dhora vakati gupurero. Siya apenga achadzikama zvake. Misire maintenance. Kamaya panapa uyai muenda kuna prosecutor momisira maintenance. Motakura judgment iyoyo futi. Mataura magarira mukuita muapply maintenance.